Ini mukukura kwangu ndakange ndakazvichengeta ndiri munhu akanga akadzikama zvisingaite, uye ndakange ndichityawo Mwari ndakazvibata kusvika ndazoroorwa ndave ne26 years and I was a virgin. Murume wangu akange akamboroora aine vana vake vaviri. Takagara for 3 years nomwana kutopedza zvese madhokta vachiti ndiri right, but pane chinhu chimwe chainetsa mumba medu. Nhengo yemurume wangu yaisamuka zvine simba. Ndakazomubvunza kuti ko ndakangowana nhengo isina simba makazvara makadaro here? Akati aiwa akagadzirwa naex-wife yake, asi veukama vaiti ndine problem sezvo iye aiti aive nevana. Iye ainditi ndisavatedzera zvavanotaura, but zvaindibata chokwadi zvekuti chero pane vamwe vanhu ndaisakwanisa kugara ndichingotaurwa. Zvadaro ndakazomuti tadii taudza vanasekuru vako nanambuya kuti une problem. Akaramba akati hazviite ndigonyarira pai. Ndakashinga rave gore rechi5 tiri tose. Rimwe zuva akauya kumba senguva dzose akandivigira drink, ndobva tamwa tichifara paye, but to my surprise ndakangonzwa hope. After that ndokurara zvandisina kunzwisisa. Zvadaro ndakazomuka the following morning ndakaneta zvekuneta zviya, asi ndairatidza kunge ndakarara nemunhurume usiku ihwohwo zvandisina kunzwa. Handina kubvunza semunhu ane murume, asi ndakabvunza kuti ko ndakarara nguva yakangoseka. Mwedzi wakazopera ndongorwara. Kuenda kuchipatara yaive nhumbu. Hazvina kundinetsa, ndaingoti pamwe aiwa yazobata chokwadi. Zvisinei murume kumuudza situation yakabva yachinja. Kana kundibata haachandida ave kundisema. Rimwe zuva ndakangonzi nhumbu ndeyani nokuti ini nhengo yangu haina simba. Zvakandinetsa semunhu asina kumbobuda mumba, asi wekuudza paive pasina. Ndakazotaurira sista yangu vakanditi pane zvawakaita murume wako, asi iye airamba. Ndakazongodzingwa hanzi ndahura, but veduwe ini ndiri munhu akakura achitya Mwari, handina kana kumbohura my whole life. Chero vabereki vakapererwa, ndakadzoka kumba ndinayo nhumbu. Izvozvi nditori nenhumbu and I'm already a single parent. Please ndisimbiseiwo izvozvi veduwe. Ndakabatwa BP kuchipatara, ndinofanira kutoitwa operation pa7 months. Hanzi BP inogona kuzouraya mwana kana vakanonoka. Ndibatsirewo nemaadvice veduwe, nekuti ndokwanisawo kuita sei kuti BP yangu iyi idzike, ndikwanisawo kubata mwana wangu mumaoko. Thank you kune vachabatsira.